asikade kutaura nezvayo but yangoramba ichingodzoka. Nyaya yaBaba Harare yakataurwa naTatelicious zvichinzi Baba Harare vakapiwa chirwere namaititi, but pane pazoita kuti ndizoitaura ndepekuti vari kunzi vakavakirwa imba KuMasvingo, kumusha kwavo kunova ndiko kumusha kwaBaba Harare, and I think tese tinovaziva Baba Harare nani namaititi izvozvi zvivane new song yavari kuita se yavari kutigadzirira, but nyaya ndiyoyo yekuti pane zviri kutaurika saka inini handidi kuzonzi bombshell ndiye adaro. Umbowo ndinawo video rinotorema saka let's watch the video and comment below. Also like, share and comment our videos. Don't forget to subscribe to our channel. Musho my latest musho zviri kupizza, especially kamchachi munoziva kuti tinombotaya here bye. Siki mazuva ano handisi kuziva kuti kuuraya kwaakaita driver wechikopo muri kumboona hondo dzaari kuita nevanhu. Ini ndakamunyararira paakataura zvaakataura bullshit dziya ezvinoanawo Linda nemusikana wekunzi akarikisa pikicha redresi. Iro dresi raunoshamisira naro iroriya mutenje murakashwi wedresi rinoshamisira iko nayo faces. Ungati wakapfeka dresi here, dresi riya marenikoti mubatanidzirwa wemamveke ndo ungati dresi, ndo ungatoda kutomisidzira location. Feri dongo, I'm here. Yo, hey, magaro arisikwa sikana. Munoziva zvandaita nasi ndambotika ndaita zveku top ndaita yekuita takinga. Ndachita kuti saka ndikuziva kuti hakuna kunyanera kunaga. Munozomuka mujana tamuna magrasi. Hamuna mira. Kabathroom kanje ndikakurenza ndogeza ndakafungura katiti ya saka kulise kumashino kulise ndakuita takinga ndakuita takinga munozi musavhairirwe ka faces. Unoziva kuti kumboavhairira vanhu kuti koso dress remuchato ende muri kuziva kuti tinashe akaramwa muchato nekuti tinashe anga akunzi nevanhu choose between your job and your marriage. Felicite sangakuda kuti tinasharamba kuzimbabwe kufumuka kwacho tinashaka tozoteka ndidzokere kubasa nekuti tinashande mabhoni kauya andori imwe riya mboro yake ineyo ndori imwe rine mabhoni ka rinoti bhoni wekutanga anga ine murungu iye tinashanda mamusingaziisiri nanchogeka cheyasikana zvichira ndiri padhuze ane mabhoni akawanda uya uya ane mabhoni saka anga akuda kuvhedzetidzwa nehure naFelicite kunzi gara muZimbabwe toita mari iwe nemabhoni akasadza mabhoni ane bhoni wekutanga, bhoni wechi2, bhoni wechi3, wekutanga wechi2 ane munhu wemurungu, wechi3 ndiwe munhu mutema. Felicite achazvara uyu anozvara uyu nekuuraya kwaanoita mimba nekubvisa panguva yaziso taita nenhumbuka isu kaita Felicite achaite vano kuita kana chako achaite vana kawe. Unoona unomira pati pamudhurudhuru homwe yematateguru, homwe yenyika. Vanhu vanoziva kuti Tatelicious homwe yenyika, homwe yakazunzwa mwedzi wapfuura uyu zvinhu zvikagadzana, homwe yakundunguka manje yakuungana homwe yenyika. Homwe yeZimbabwe, homwe yemaZimbabwe. Ona homwe ungatiti homwe yemasuweji iwe ndiwe kasuweji iwe Fedongo dokutakira zonke izvo zvawakapinda mabhubezi inene handina kana mangwana ka chazvarere Felicite mboro dzakapinda paya pakapinda mboro yaobhina pakapinda mboro yazizo ndokupinda mboro yashepati ndokuzopinda mboro yatinash chibereko chake achibate mwana uya ihurerawo machibereko vakapinda mboro yaobhina paye ndokupinda mboro yazizo ndokupinda mboro yechirema ichi shepati ndokuzopinda mboro uyu wanosimudza masimbi chibereko hachina kubata mwana chaoma. Musazoti ndiri kuseka vanhu vasingazvari vasingazvari inini ndokudai uyu ano akaoma nechibereko uyu nechihure andohura akabisira kaipo paipa kana musikaziye zvava zvitonzi ndiye akatozadza Baba Harare ka vatonzi ndiye akazadza Baba Harare chiwere
baba ndo mukomona anongonamira ikoko 2 minutes maita collaboration akapindaka paakadzikwa kwachapreza uyu baba Harare akabva zvakanaka nakasingarwareka we paakangositanga kufamba nakamuchacha baba Harare akasadzwa idzi mufesese ende akambata mva anovakirwa imba uko akanotomuvwa kunovakirwa imba yake yebva pasaizi KuMasvingo tedzafesese aitike makaona zizo paakapinda muEngland paakangosiyana maititi maona kufuta kwaita zizo edzi yakahaite felicity uniko uchikokosi makamboona kana anoda kukiswa padhuze na felicity akisike kayo baba Harare wanedzi ya felicity baba Harare wewe wanedzi ya felicity haona wachingoramba wari zembere kwakachwana kadoko unotonamirira uri baba Harare muvarangaridze kwachakabva saka unobva wauya uchinditukira uchituka homwe matateguru chakazoti akazotorerwa imba ndindatanga kuevhictwa chakaini ndakapinda mujeri chaimo ndindatanga kupinda mujeri kadairi kuti ndakapinda muchipatara chaimo ndikurwa rofa ndindatanga why are you asi nhai masikana munozomboti Tatelicious anopenga muri kumboona kuti Felicity muchato hapana zveshuwa dai anga akachata dai ari kuita mapitsa zvaari kuita pasocial media nevanhu uri kunetsanira nekwa nevanhu yoga muchachayo nerozisikitira wakaita remuchato riya vanhu vanokuziva kuti une nyepa wakabuda ukanotenga matokoisi bhurugoro riya naobhina makamaziya machina makg machina